Bhozhongora segment papa Isabel. Icho kwa dimu ya Zimbabwe kutaura kuno kwa nduta ya Zimbabwe tiripota kachibata chimuti sende fenyuro ya chimuti nefenyuro ya verushinji yakabata chimuti ili kutrenda ili kupisa no kuradita matima na wose nyika ino muri ya Zimbabwe simwe ndinazo ndine nyaya ino suwisa ndino nyaya ino rwadza muri ya Zimbabwe ino wanika ichabatika mukati menzvimbo inoshevedzera kuti izo tiriseri munzvimbo kwa chihota Murume akafa nenzira yokupoa akatozwani ari murwizi sokufunurwa nemba vanhu vashaya kuti munhu akaenda kupi asi nyaya ichitanga perotanga mumakepi inyaya yokupa nyaya yokubabhuso Murume uyu akapomerwa musa yokubabhuso ndoita kuti basike paro funa komana yemabhandi andinovedzera kuti ZRP Zimbabwe Republic Police kutaura kuri kwati kuti yakaita basa zvakawanda muchazvindisa miasiva ndinyaya muri yeZimbabwe iyi ndiyo yanditaura muri yeZimbabwe yekuti kucheva chinambo yedu Mambo atikurara naye tine gore naye mushure mekufa umwambo akagaripo kubva kuya Mambo uyu mukoma TB pane mutemo yakaisirwa vanhu yekuti Mambo vashedza vanhu vakaungana pikanzi secretary ngabepa utaure kuti mutemo uyu ndio mutemo wana kuisa muomu papa hey neso vanhu vacho havazivi nokuti madzimba vanonowo mutemo vari vakuru vavo kana dzoka ndopanoshedzwa musabhuku avo asi vanhu vari kuti varakunzwa kuti nyika ino zvairi hatirarame tega kunzira Zimbabwe yese hoinyika yakakura mutemo uya unoshanda kwese ndichataura ndini nyaya yakaitika kunzvimbo inonzi Gokwe Charama yemurume aingoti paarwara chete paanomuka panofa munhu muchibva kunoviga munhu ingave motokari anotenga kana kuti imba akutosimudza mudhuri mukuru kana kutosimudza shopu pese pafira munhu pakaita makore matatu anoteverana vanhu vachifa paangorwara chete paanomuka panofa munhu iko zvino zvazvina kuzoita pagore zvakabva zvaita kuti pamwedzi umwe chete arware katatu kuchifova 3 pamwedzi umwe chete zvakaitika zvacho ndo zvandauya nazvo musakoshiwe chamudare wa nsiku yachinayi yese siyakache mwenezi dhiga udye beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down ya yamani oh varoya vana biromuma iwe vanenge vachida kukubatai kuti vakupe nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri munobatika sei icho kwadi muri yeZimbabwe ndikandi kuzivisai kuti kutaura kuno kwata muri yeZimbabwe pakuwadzana 4 pana Amai vane makore kuti 83 years mbuya vakura vaonekwa vakarara pamusha uri panhamba 3 kubva mapavo vakashama vari maliseshe vasina kana chavakapfeka vasiya hembe kugedhe vachishevedzera kuti ndakashaya mari kumba kwangu yakabiwa ipapapa rigandishame kutaura kuno vakatoshama vari ipapo ndine nyaya inosuwisa inorwadza iri paGlenora A apa paGlenora A pane murume ane 4 years akarara mumba abude panze anogona kubuda manhero chete achienda kuchimbuzi uyezve murume uyu gore rino rese kubva richitanga kusvika nhasi asi tageza kana kakwani ndakakwanisa kusvika ikoko nezuro ndichiita nyaya yemhuri yeZimbabwe pane rubatsiro pane chataura nyaya iyi rubatsiro rwatinoda tingabatsirika sei ari mumba zvake akarara ane rasa kubva zvaatanga gore redu kutaura nzara nebvudzi nzara hazina kuchekwa bvudzi harina kugerwa atiwe murasta arimo ndakakwanisa kuenda ndichinotaura naye ndikataura nehama dzake mukaenda zvakare papeji redu muri yeZimbabwe munogona kuti sei kuzviona zviripo ipapo zviripo muri yeZimbabwe ngatibatane tigoita vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba dzangu dzandinoreva pano hadzina chipomero ndati inhamba dzisinganyadzisi inhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho tinotenda manzwa akakuti baba Isabel Bhozhongora Washington Maremera akadzigukuchira saka damba munhu anoenda kutali na wireless yake kana ukangomuvha chete unenge wasaririra unenge watikabare wose nyika ino ndaikumbira muri yeZimbabwe mogadzikana tene mukati mekupfapfadza nekurova basa rero paka Gokwe chekugokwe chiri kuti kudini muri yeZimbabwe ndapindira mukati menzvimbo yegokwe ndiri mukati mekupindira mukati nzvimbo yegokwe kune nyaya ane papa pake panoonekera icho kwadi kuti pakaiswa mugodhi wemvura
pane garden nemba yakanaka. Vanhu vakawanda vanoenda panzvimbo iyi vari mukati mekuenda kunotenga muriwo. Ane motokari yake inokwanisa kutakura muriwo ichikwanisa kuendesa nzvimbo yakafanana negokwe center. Ane mombe dzake, zvinhu zvainazvo zvinhu zvinoonekera semunhu ari kugara panzvimbo ipi yeparuseva. Muri yeZimbabwe zvazoitika ndezvekuti mukati mefamily murume uyu pane mufamily mavo pane makore anokwana kuita 3 years dzakateverana vanhu vachifa pagore ari masaimba kwete vana kana kuti madzimai. Vachifa kudaro iko zvino zvimuri yeZimbabwe mumwedzi watadarika uyu pakafa vanhu kwenda kuita 3 mumwedzi mumwe chete. Pakutanga pakafa vanhu 3 pamakore 3. Kechipiri pakafa vanhu kwenda kuita 3 pamwedzi mumwe chete. Right? Vanhu vari mukati mekugara mukati mekuonesana kuti vedu tisataparadzana. Onai mafira tiri kuti gore rakapera chairo takapedza vanhu vari mukati mekufa. Iko zvino hapana munhu amboti agara kumba kwake. Munhu achienda kumba achingosvika kugara chete ari kutumirwa shikuno kuti dzokai kuno hakuna kumira zvakanaka munhu afa. Vanhu vachikudzokera kumba chete dzokai kuno hakuna kumira zvakanaka munhu afa. Hey Zimbabwe zvazodaro vanhu vakakuka nepekupedzera pa number 3. Vanhu vakabva vanzi izvo vari parufu uri kupesa munhu wechi3. Pane murume wandirutira nezvake ane makore 42 years ari vari parufu ipapo akabva dona achibva taka kurwara. Ataka kurwara vanhu vakati vakomana wona mumwe adodona zvakare wechi4 toita sei vatifambei. Vari mukati mekufamba ndokupanana mafoni zvikanzi hatizi kuda maprofita ekuno kugokwe hatizi kuda n'anga dzekuno kugokwe. Kana kuri kuti vanhu ava ari kuita zvinhu izvi anenge akazvitora muno mugokwe saka ngatimbofambai kuenda kure. Vane madzishamwari vanosevenza kure vamwe vangati mukati mekusevenza mukati meguta reHarare vakati kuno kune vatinoziva tinomboedzwa dzimwe dzenguva tingabatsirika muri yeZimbabwe nekuti munhu wese pari anga kungotya ende vanhu vanga vachirwara vese hapana anga achimirira kurwara aingoti musoro kana kuti ndanzwa dzungu ipapo munhu akutoenda. So kudona kwakaita murume uyu akaita 2 days asati afa. Vanhu vachita komana kuti ase murume wofere vakatomhanya kunotsvaga mubatsiri vachinzwira tsitse murume uyu kuti adona. Yei Zimbabwe regai ndikudzei kuti chii chaitika. Pose pakafa vanhu ava vakafa mumwedzi mumwe chete. Murume wandiri kutaura uyu anove ndiye akazodona vari parufu ruchitatu. Ndiye zvakare akarwara kachitatu aingotaka kurwara musi wakurwara anongonzi vati musoro anotobva aita serious otomboti zi vanhu otombomuchema paanomuka chete pari kudona munhu mupenyu otobva afa. Katatu achiita izvozvo akazodona futi kechi4 vanhu vakati honai vakuva chichiri kuitika. So vanhu havana kuzvitsvaga kuti chichiri kuitika. Pakatsvagwa mubatsiri zvikanzi nemubatsiri vakomana kasirai hakuna here mwari kutorwara izvezvi. Zvikanzi ariko zvikanzi asiri anofa but ndiye wonzeresi. Kurwara kwemunhu iyeye ndokufa kuri kutoita vanhu. Kurwara kwemunhu iyeye ndokutofa kuri kuita vanhu. Mukoma KB munhu akashivedzwa ndobva asvika panzvimbo zvikanzi munhu ari kurwara ari kupi. Zvikanzi ari kumba kuvabereki vake. Zvikanzi no. So murume uyu anga achiti iye kana akarwara vanhu vanomutakura vachimuendesa kumba kwababa naamai vake nekuti murume uyu atokura nemhuri yake nemhuri dzake. Asi amai vake nyakubereka vakura zvokuti ivo havachakwanisi kufamba nekuti havachaoni. Vaikuti mwana wake anzi akarwara vanoti kumudzimai wake takurai mwana wangu muuye naye kuno kumba kuno. Kana achizofira kunoku anofira kuno kukumba kwandiri chikonzero inini handikwanisi kufamba kuenda ikoko. Paanenge achirwara ndikasvika ndikangomubatawo kuisa ruoko rwangu ndinovimba kuti ndatobata mwana wangu. So amai vanga vakutoudza vanhu vachiti kana mwanangu akakurwara kasirai kuuya naye kunoku nokuti vaiti ivo paamuri kurwara mwana uyu mukamutakura mukauya kunoku ndikangosvika pandiri ndikangomubatawo ndozviri kuti mwana wangu ararame saka ngaagara achiuya kunoku munofa. But regai ndikuzivisei kuti masimba ari kushandisiwa nemwanakomana uyu amai vake vanomaziva. Ndiri kukumbira mumubuditse panopamba mumudzorere kumba kwake kwete mumaoko amai vake nokuti kushanda kwaanoita iye anoshandisana namai vake. Amai vake pavakamira kuona vakapa mwanakomana uyu simba asi pavakapa mwanakomana simba uyu simba rake haakwanisi kuriita pasina mai vake. Anotanga aendesa kuamai vake vakangomuguma chitekera kungomupfira mate akutorwa basa akuenda. Vari kushanda vese namai vake. Saka zvarwara kudai so musamuendese kumba kwamai vake musiye ari pamba. Uyezve pakati pake pane zvipfuwo zvainazvo zvaanoshanda nazvo zvinofanira kuti zvimupandukire. Kana zvisina kumupandukira vakomana manje mukuvika mumwe. Amai mukoma KB vanhu vakamhanya vakatora munhu akaenda nguva yakasimudzwa mukurume uyu achidzorerwa kumba kwake. Amai vake vaichema vachiti ndipe poison ndife nokuti muda kuti mwana wangu afe.
muri kuzviziva kuti pandiri ndipo panoraramira mwana wangu, ndipai poison ndife. Vakatora madota padhuze nemoto, vachitombobata nemoto paunenge uri nokuti avaona ndiriga, vachiti ndiri kutsvaga chose chinokuvadza. Zvokusvika kuti vakaziva kuti kusherefu kune migomo yemvura ndeipi, vaisvika vachiisa musoro imomo makumbo mudeka kuti ndiri kuda kuti inini ndingosuffocator ndife nekuti mabvisire mwana wangu pala. Vanhu vakadetseka kuti simba raMai neshuku dzaMai ava ndedzeiri kuti isusu vapenyu tise tiri kurwisa kuti mwana uyu anofanira kuti apore, hatina kuti ngaafe, asi havasi kuona here makuva itika pano pamba. Mukoma KB munhu akabva asvika ndokubva ati iye kufunga kwako kana usiri padhuze naMai unorarama here. Zvikanzi handirarame ndinofa, zvikanzi nemhaka yei haana kutaura, zvikanzi tinoda kuti urarame asi tinoda kukupesanisa nezvaunoshanda nazvo. Ndokubva mamwaiwa mushonga Mukoma KB mukati memba. Vanhu vakanga varapa Mukoma KB vakawana kuti vakanzwa kutinhira, imba yakanga ari yematanda yezvidhina ikadonha one side. Vanhu vakanetseka kuti yadonha nei, denga rina kudonha chikonzero kasi rakabata mangu makona, but rakadonha rimwe one side kudonha kuti pasi. Pamba panga pane mbwa Mukoma KB yanga iripo. Imbwa yakangobuda panze Mukoma KB, kubva panze kupinda mumba kutaka kuruma baba vari mumba. Baba vandiri kutaura Mukoma KB vakaruma nembwa yavo yepamba pavo. So zvikanzi nomubatsiri no, vakomana kana maona chinhu chiri kuitika pana paimbomirai. Ndinoziva kuti vakawanda mune mwoyo yetsitsi kana kuita sei, asi chamunofungidzira kuti muchaita tsitsi kudarika chevanhu vanokona kuita 6 vafa. Izvozvo hatina maminitsi panapa, tikanonoka kuti zvatiri kuita panapa panogona kufa munhu wechi7, mwedzi uno chete panogona kufa vanhu 4. But nyaya iripo ndeuda siboda kukuvanzirai, mukomana anogona kukudzadza anoshanda sei naMai vake, ende paakapiwa zvinhu izvi tarisai muone kuti pakafa vanhu pagore pose paifa munhu vachibva kumariro ikoko akarwara akamuka, paanomuka panofa munhu, muchibva kumakuvani chaanoita ikozvo zvinhu zvese zvaakaita tsvakai kuti chiasina kuita mushure mekubva kurufu chii. Vanhu vakati hapana, zvese bva abva kurufu. Saka izvezvi kutaura kwanga achita vanhu ava anga achiti iye ane rori yakatenga yakakwanisa kuudza vamwe but haisati yasvika pamba, asi kuti isvike pamba iri kuda mutumbi iri kuda kuita 4 kuti rori motikari izosvika pamba. Ende chokwadi kwese yakabhadhara zvese, kwanzi kuti ifambe zvokusvika chete inoda mutumbi 4. Asi Mukoma KB mutumbi wechi4 unozodonha ndiye akarumwa nembwa. Arumwa nembwa zvikanzi tora imbwa iyi, ende muchiona yapedza kumuruma imbwa iyi haiti kana simba, ichapera simba, haihukuri kana kuhonga. Itakurei imbwa iyoyo musvike muibatise Amai ava, muvabvunze kuti Amai imbwa iyi munoiziva here. Mukoma KB Amai vakaenda kunobatiswa imbwa iyi, vabatiswa imbwa zvikanzi imbwa iyi ndinoiziva, vakataura nemavara ainayo asi vasingaoni kuti ndinoiziva iyi imbwa ndinoshedzwa chinzi serakati inogara kumba kwemwana wangu ine mavara akati. Vachipedza kudaro Amai vachibva fenda, zvikanzi ndoda kuvabatsira vachivabatsirwa. Chandoda kutaura Mukoma KB ndechekuti Amai ava vakaita nguva yekuzvibatsira vari mumba. Pavakafenda vakamuka mumba musisagutsikane nokuti vanhu vakanga varimo vaingotiza chikonzero mumba, manga musisanzwiki zvakanaka, mweya wakanaka, chikonzero Amai ava vanga vasvikanganisa. Zvikanzi ndoda kuti muvatarise Amai ava, kana mavatarise kuti pavari kuzvikanganisa vakamira sei. Vakazvikanganisa Mukoma KB vakabuditsa memvu, vanoti memvu vanhu dzemushonga dzinokwana kuita 11 dzemushonga yakasiyana siyana, pakati chimbuzi chaive chekungokala kuti chabva mudumbu nemvura yaibuda imomo nekale kuratidza kuti zvinhu zvabva mudumbu, asi zvakawanda zvanga zviripo yanga iri mishonga. Zvikanzi mishonga iyi musaite kwakawanda kwamunoikanda, ipai Amai ava muvabvunze Amai ava kuti semuzukuru kana kuti sahwira tiri kukumbira uye panapa, taura naAmai ava uvasvitsire mishonga iyi. Iwewe sahwira enda unoisunga, woti sahwira ndauya nemishonga iyi, ndine dambudziko randinalo kumba kwangu inoshandei, ivo vasingaoni. Ndobva aita saizvozvo achibva aenda, zvikanzi uyu unoshanda zvakati, uyu unoshanda zvakati. Mukoma KB hapana mushonga wakateerwa zvakanaka. Uyu wainzi ukasvika pamba pevanhu ukaukanda padhoo hapana anomuka, munhu wese anorara. Umwe wainzi izvo uyu kana uchida kuti munhu anokunetsa unomupedza simba, uyu ndiwo kustrokesa munhu uyu ndiwo kuti munhu anga asingarware chero mukati afe izvezvi anogona kungofa ipapo. Vachitaura kungobatiswa mishonga chete vakutotaura nezvavo asi havaoni. Nguva yakapedza kudaro mwanakomana wavo achibva ati mandifumura ini naMai vangu, ndiri kukumbira kuti inini mundiregere ndimbobuda panapa ndiende kwandinoenda. Ndobva vanhu vakati aiwa isusu hatina problem newe nekuti nyaya taisvitsa kuvakuru venzvimbo nevamwe vese, imi kana munikomoda kuenda munogona kuenda. Mukadzi wake ndiye airamba kuti musabuditsa murume wangu pano. Mukoma KB ndine urombo, munhu wandiri kutaura uyu akawanikwa nezuro akafa.
aine bhodhoro remushonga worudzi unoshandiswa mukotoni weroga, achibva amwa mushonga achibva afa. Kutaura kuno kwatiri kuita akatakurwa akaendeswa kumochari. Mushure mekunge abva pamba ndipo pakaenda kunozouraya, ende pasaidi pake panga pane bhodhoro remushonga worudzi weroga. Saka izvo zvakatofa. Iko zvino zvakatofa. Munhu akatofa nezuro. Anga ataura mashoko ekuti mandinyadzisa namai vangu. Saka mubatsiri paakaenda kugokwe kunobatsira akati zvapera here zvokufa kwevanhu. Akati zvokufa kwevanhu zvapera nekuti chananga ndichida ini ndechekuti munhu uyu anofanira kuparadzaniswa nezvaishanda nazvo zvakafanana nembwa iyi. Kuruma kwakaitwa angasina purobha angasingafe, ende airapwa achipora, ende mishonga yakabva muna amai vacho ikabuda pachena. Amai vaibvunzwa vachitaura zvechokwadi mishonga wako wakamira zvakati, imbwa yakairatidzwa kuti yakamira yakati but vasingaone. Asi murume uyu after apedzwapo chakazomukuwadza inyadzi ndokubva abva pamba. Vanhu vatoudzwa kuti hapana ari kufa. Chero pari zviro zvakauzwa kuti chero iye akasvika panguva yakaita sei, but imi pakufa kwenyu hamufi chikonzero chaikonzera kuti mufe, kurwara kwemurume uyu. Nguva yaanorwara mukangorivara muchiti munhu arwara, vanhu vanonzwa tsitsi zvakawandisa pakuenda ipapo. Hapana munhu angaita ende kozvinokuwa kuchitonzikana kuti pane patasiya akangonzi arwara amusvike ipopo but kwainzi hapana munhu acharwara. But chanetsa ndechekuti iko zvinozve rwarufu rwake pamusoro perufu rwakaitika rwanhu rwari kuita 6. Ava amai pavakazvikanganisa mumba vakabuditsa mushonga uyu waishanda sei uri mudumbu. Wanzi ndiwo waishandisa nemwana wavo, ende kwanzi izvo nemwana wavo ivo vaitonzi dzimwe dzenguva mvura yavanogeza vaiti musarasi ndichengeterei. But zuva rega rega rikasikwa naMwari vachingopedza kugeza mwanakomana aiwanika achida sei achipinda imomo, ndiye aitozowanikwa achinorasa bhaketi ramai vake remvura yavageza. Hey, murume uyu angakura sei? 42 years. Asi angane zvinhu zvake. Izvo zvinhu izvi mukufa kwaaita sezvo aishandisa mushonga zvicharamba zviripo here? Ndo patisiri kuziva kuti zvicharamba zviripo. Ina ndakwanisa kuona kuita nguva yekubvunza kuti kufa kwaita muri dzangaishandisa zvinhu izvi zvaafa iye pane chichashanda here kana kuti zvichamira sei, kana kuti vachashanda nazvo kana vasina mushonga zvoenderera mberi here, kana kuti zvanga achishanda nazvo kana zvafawo zvinova ndo zvaitungamirira bhizinesi richaenderera here kumberi. Kusanganisira karori aisati yasvika pa iri munzira iyi yanga yakamirira mitumbi mingani? Mina 4 kuti vanhu vafe. Rori yozosvika. Igokwe chii? Gokwe charama. Ndakakudzai kuti gokwe inogona kutora mazuva isati kayapinda, asi painongopinda chete paNational FM inovharisa. Machinzwa kachirongwa Bhozhongora segment kubudikidza neicho chekugokwe. Muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza dziri kuitika matima newose nyika ino. Paka. Iyi ndoda kumboiti Zimbabwe. Nyaya yendiri kutaura pana pamukoma KP ndevabereki nevagari vari munzvimbo vari kuti tinaishekera kuti Mambo watinogara naye munzvimbo medu anova ndiye watinoti baba. Mambo vandiri kutaura nezvavo vabereki vari kuti ivo kwange kuina Mambo vakagara variko, asi Mambo ava iko zvinozvi vave negore vafa nematambudziko kuchibva kwagadzira umwe Mambo. Okay. Munozviziva kuti kana Mambo achinge afa aiwazve kufa kwesoja rimwe chete kambaivharwe verudzi kana kuti family inenge iripo vanouya vachigadzana kuti imba iri kutevera ndeipi, imba iri kutevera ndeipi. Imba yatevera kudaro mukoma KB pakagadzwa murume akagadzwa ndokubva ambotonga ave negore. Izvezvi hapana 1 week ndokubva aunganidza vanhu ndokuya nebepa rakanyatsotaipwa mune zvakanaka. Zvikanzi ndati ndikuzivisei mutemo wavepo iko zvino zvimutsva wakadai. Vari kuchema nenyaya vanove vano vemunzvimbo havazi kuti imhosva kana kuti vatadza, asi vari kuti tacheuka nzvimbo dzatinogara dziri mamwe madzimambo, tacheuka tikabvunza dzimwe nzvimbo vakidzani. Hakuna zvakadaro, zvatangira pedu here. Uyezve toda kuziviswa chokwadi kubva kune vamwe utungamiriri unogadza wenyika yese kuti izvo ndo zviri kuitiwa here kana kuti zviri kuitiwa isusu tega zvatangira patiri. Kana taziva torega kubatikana. Vari kuchemeiko? Kwakanzi izvo kune zuva rinonzi chisi ende vanochagara chiriko. Vari kuti pachisi ichi munorara mabika akubikwe chinhu musi wacho iwoyo auende kugadheni auwache chenyu kumuka makagara rakabikwa nezuro ndo ramunodya. Kana chisi chiri musi wechina, yes, vanhu vanobika Wednesday. China hapana anobata poto. Hamusabate poto, munosweta munenge matoshanda. Kana kucherera matande muyadhi mako chenyu kumuka makagara chete nokudya.
1 2 kune vanonamata vaya pamadana pega pega kuti muri kuungana muda kunonamata munotanga maendesa shoko kwa mambo kuti nhasi tiri kunamata mobva mabvisa $15 yokunamata kwenyu. Kana mukaungana musida kuzivisa ishe kuti muchanamata mupurisa vamupa achiuya ipapo munosungwa moenda uko motobhadhara pafaindi ya $30. Gungano rese chechecho inobhadhara faindi $30. Okay. Kureva kuti pese panoungana vanhu vakunamata vanofanira kubhasa $15 yokuzivisa kuti nhasi tichanamata. Tine vamwe vanonamata vanoti vanonamata Sunday, Chitatu neFriday. Zuva rega rega muri kunoungana mufanira kutumira shoko uyezve mobvisa $15 yenyu. Kana musida kuibvisa mukaona chikonzi chabva kwa mambo panodiwa $30 yamuenda kunobhadhara yamaungana kuti amanamata musina kuzivisa. Mushure mekusungwa. Tobva ipapo vanogadzira makuva kuri kudiwa $30 yokugadzira kuva. Vanoita manyaradzo kunodiwa $30 yokuita manyaradzo. Alright. Mutemo mutsosvika. So mashoko evanhu vari kuti izvo ahaziriye mambo wedu wokutanga kutitonga ende rudzi harina kuchinja ndiruro. Zvauya izvi zvachinjwa namambo wedu chetere kana kuti ndezvenyika yese uyezve pamutemo zviripo here kuvanhu vanotungamirira kuti unogona kumuka wakadaro. Hatina kutatadza asi toda kuziva kuti ndizvo here hatisi kubirwa. Mangoti Zimbabwe. Hey. No, isusu mukoma KB variku vari kuitirwa izvezvi munogona kuvadzokorodzera WhatsApp platform kunogona kunge kusiriko chete kuine kumwe wofodudzira kuti kwedu kwakadai sekuitwa zvakaiso ndekupi. Machinzwa chekugokwe Zimbabwe munobatsira sei pachinhu chakadaro kuzoti icho changonzi Zimbabwe chamambo wari kushedzera kakuti damba munhu anipata poto damba munhu anipika nsiku yachisi kana chiri china munhu wenza anipika pachitatu china munongoramuka basi murakara kokugeza vanogeza zvavo muzobika musi wechishanu hapana munhu anobika musi wechina akudiwe chinonzi basa chinoswetesa. Okay, yes, right. Kune avo vanonamata musati maungana zivisai mambo saka munogona kungonyora iri block booking kuti isusu tinonamata mobva matumira ma15 yenyu ikoko nekuti mukatadza kungodaro chete 30 mushure mekusungwa. Right. Vanoda kurova makuva $30. vanoda kuita sei nyaradzo $30. Mayinzwa ka iyo munoti kudini pamwe hatizivi mutemo uripo. Tibatsirei tinzwe chamambo icho vabva ukanda meseji pa 0713938538 po rikiti bo hanzi mambo avo. Saka basa rababa naamai kunenge kusina zvemusi wechisi here kikikikiki ndinonzi mai Spencer pawimbo shewood school kunotoni hewo mubvunzo. Basa rababa naamai musi wechini musi wechisi kunenge kusina ndofunga zvinosungira vanhu ndo zvinooneka. Okay, zvinosungirwa ndo zvinodi kuchechecho kuchinoi makazobata here landlady kauti landlord muchimubvunza mwana mwechete kana amai vanoshandisa imba imwe chete mukugara. Baba Pati ko ndokubasa kwedu kwokufambira nyaya dzacho ka zvandakakwanisa kuita muri yeZimbabwe ndakakwanisa kufonera landlady vana ndiye muridzi wemba yekuchinhoi anobva muri wimbo phase 1 anogara kukwekwe. Okay, imba yake ndio iri kupi? Iri kuchinhoi. Kuchinhoi ndiko kune maroja vakati one day vanogara ipapo kusanganisira amai vane nyaya yandakaita. Roja ndataura navo ndikati ndimi mune imba iyi uyezve kutaura kwevanhu kunenge kuchinzi pambapo panoitwa zvakare. Mambenge muchiziva here kuti pamba penyu ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa. Zvikanzi mukuba posho ndinofara ndataura nemi asi manje mazotaura mapindawo mugadhiri mangu. Ichokwadi amai ava mwana wavo tikanga ndataura nyaya 27 years mwana wavo mukomana ane 22 years asati aroora. Ichokwadi kuti mwana uyu naamai vake vanorara imba imwe chete. Inini pandaguma kuenda ndisati ndakuita zvokuti ndinoisirwa mari dzichiuya ndiri kukwekwe pandaguma kuenda inini
ndakatoenda pamba apa ndikaendapo zuva kuvira kwarakaita ndakati handingarare kumwe kuno ndinorara pamba pangu maroja vana vangu ndimo mumba mandakarara imomo ndaenda kunorara mumba umu ichokwadi takarara nemwanakomana uyu mwanakomana ndiyakarara pambedha ini namai vake tikarara pasi kuchibva kwaedza asi inini handina kudzikadzika kuti mwana uyu muhombe asi kuzondopa ndiri kutovhurika kuti ko kana ndiri ini ndikapinda mumba umu nemwana asina mukadzi ini ndisina murume panze vanhu vanosara vachiti chi yes asi shoko ndakazitora ini nderekuti ndinoziva mararamiro vanhu ava vasingawani zvakakwana ndakangoti kushaya ndokuri kukonzera ndobva vati no inini ndiri muridzi wemba asi ari kuzviita ndiye ari kubhadhara rendi achigara mumba mangu namba dzavo idzi taura navo muchimataura navo mafoni kungoti foni yapinda right makadima ibhozho mwanangu ndiani ndakati ndinonzi Bhozhongora pane chinhu chiri kuchema nevanhu vari kuti pachivanhu chedu vakurarama kwedu vana vane zera rokurara navo kunyange vari vanasikana kunyange vari vanakomana kuti varare nababa vane zera rokuti zera rekurara nevakuru iri azera rega vanhu vari kuchema vachiti zvimwe zvezvimwe zvino zvazvinokonzera munyika zvisinei nematambudziko mumba menyu but kukonzeresa nyika zvinhu zvakafanana nemakunakuna vane zvavari kufungira kuti dzimwe dzenguva ndo zvakutoitika zvikanzi chii mwanangu Bhozho tikati handizivi magariro amunoita muri kunzi imimi munosheya imba imwe chete nemwanakomana ane makore anodarika 20 muchirara imba imwe chete asi vari kuti mukati havazozivi kuti dho muri kupinda rimwe chete imba muri kupinda imwe chete asi mukati muri kuzozvifambisa sei apo muri amai nemwana makasiyana zvikanzi handina kumboziva kuti vanhu vandarifungire zvakadaro vanhu vangarwadziwa neni Bhozho nezera rangu rinori kuti ndingasvika pakuita zvinhu zvakadaro kwete asi nyaya iripo ndiye kuti mwana wangu chaiye izvezve aitofanira kutanga aine mukadzi neniwo ndaitofanira kunge ndakatotsvaga imwe imba iye achirara imba yake ndichirara imba yangu mwana wangu anotatu mapisweki anofamba nekutendera achitotsvaga basa anogona kuwana basa ka1 kana kaviri pamwedzi mari iyo inogona kuti dyisa kana kuti ukonewa kutodya uyezve rendi ichitonetsa inyaya yekushaya iko zvinozve mumba mangu inini matova ino mubhedha muviri ndikati amai vakati mukatomborarawo pasi mozvikanzi iko zvinozvi akutorarawo pamubhedha wake ini ndakutorarawo pamubhedha wangu zvakawanda zvinoitika vanhu vakarara asi inini handipo ipapo ndisvitsiraiwo shoko kuti inini hongu ndiri kurara nemwana wangu ane 22 years muimba imwe chete asi hapana nyaya yakafanana sokuita murume nemukadzi ndipindurirei inyaya yekuti tinoshayiwa kuti mumwe ave nerumu yake hei ndonyaya yekuchinoi ya pakaipa tinotenda baba isapewo ne-update mazvinzwa kamuri yeZimbabwe ndinonzi baba Rutendo Kelly muna Kelvin South apo KB na Bhozho mambo avo vanoda kuchachangiwa neshamu ine munyu hatingarove mambo ndiwo kavatungamirika venzvimbo endi isusu seNational FM hatikurudzire mhirizhonga kana watadzirwa enda kumatare edzimhosva unobatsirwa handitika right Bhozho anzi morning KB na Bhozho ko mai Sinyoro vakazovigwa here baba Isabel mai Sinyoro vana kuvigwa ngoma KB kutori nenyaya yakaoma pane kunetsana kwakaoma asi kunetsana kwacho manje ndiko kuti vamwe vanenge vatumirawo mashoko asi mashoko feya kuti ngatigarei pasi ngatitaurei hapana kugara nomwe pasi vakambokwanisa here vagari venzvimbo ina mambo avo kuenda kwaDA right akunzi DDC mazuvano kunoripota kuti ndizvo here zvinofanirwa kuitwa namambo kana kuti ndiwo here mutemo waveko mazuvano ndo uchenjeri waita kuti vasvike mukoma KB vati pekunanga panogona kutinetsa hatizivi kuti unosvika uchidonhera mumaoko evanhu vari kuziva zvese saka tikatanga kupotera zvouya pavanhu vanoziva mutemo sezvizvi tinzwe kuti ndizvo iwanda twise ndo zvatiri kuda kuti titoudzwa kuti tiende kupi kunobvunza chatiri kuda kuziva chokwadi ipapa ndopanoda kuti tiri kuda mhinduro dzekuti tizive kwekuenda the radio inspector Shekman Matono hanzi mambo avo mungaziva here kuti vane makore mangani hatida kuzvitsvaga mukoma KB ndezvimwe zvezvimwe zvatinogona kutsvaga asi chandinoziva ndechekuti vane gore vachitonga alright tinotenda Dr. Idi Munangagwa zvichienda kuvana veZimbabwe nokuda kwekuti gore rino gore rakapera hakuna kunaya mvura yakakwana utungamiri wenyika vakadeclare kuti aiwa dziko raZimbabwe irachirara kana kuti iranjara so pane chikafu chiri kubva kakuhurumende vamwe vakazotanga kakubvunza kuti tinofanirwa here kushandira chikafu ichi chikafu chatiri kupiwa mahara kana kuti chikafu chokuti tinotanga tashanda
ifood for work. Vamwe vachichema kuti avo tine vambuya vari kuma 80 years vari kutonzi uyai mushande kana musina kushanda bvisema $5. Vamwe vachinzi kana usina kushanda hauna kutochiwana chakutopiwa mumwe toshanda here kana tiri kupiwa mahara. Good. So takazokwanisa kakubata Ministry of Public Service, Labor and Social Welfare vakavimbisa kuti vachatuma munhu kuzopindura mubvunzo iyoyo. Havana kuzokwanisa kakuya asi vakwanisa kakutumira shoko rataurwa na Minister, Honorable Minister July Moyo vanovaka Minister we Public Service, Labor and Social Welfare vachipindura nuna dzevanhu. So mangwana muchirongwa Bhozhongora segment muchamanzwa mashoko iwayo vachitaura Honorable Minister July Moyo kuti chikafu chiri kubva kuhurumende chinoshandirwa here kana kuti kwete. Rambai makabata pachimuti tsudzura ichimwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe tiri kukumbira kuti garai makagara makateerera mega muchinzwa zvinenge zvichitaurwa na Honorable Minister kuti vapinda uri kana maunza nhuna tinofara kana muchipindurwa chikonzero zvamunenge mashevedzera kuti madavirwa here €7. Yes. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekutsodzera dziri kuitika matima nawo senyika ino. Paka chihota. Chekwa chihota chiri kuti kudini? Mukoma KB kune nyaya yakaitika kwa chihota. Nyaya dzese dzingaitika zvadzo dzikarwadza dzikaita sei asi kana nyaya dzichizoguma nerufu rwemunhu hatsisi nyaya dzakanaka. Tinofanira kugara pasi totsuudzana totaura tese kusvika taona kuti pamwe kana mumwe munhu ari kukanganisa zvagadzirisika here asi vanhu vese tichirarama rufu rozoita rwomutongo waMwari nenguva yaro. Icho kwadi nyaya iri panapa ndeyekuti mukoma KB kwachihota kune munhu akabirwa bhutsu. Abirwa bhutsu dzakazowanikwa dzakapfekwa nemumwe munhu maybe after 2, 3, 4 months after bhutsu dzabiwa dzashayikwa pamwe. Munhu akawanikwa aine bhutsu akapfeka bhutsu akabva abvunzwa nemuridzi kuti shamwari bhutsu ndedzawo. Bhutsu wakadziwana kopi ende munhu kana uchinge waona chinhu chako ikodzero kuchibvunza chikonzero hauna kuchipa munhu wakaita zvekuchishayiwa. Kana wakachishayiwa zvinoreva kuti wakabirwa. Kubirwa imhosva hakuna akaba muridzi asingazivi. Icho kwadi Asi vanotonga variko. Ndokumubvunza munhu uya ipa akabvunzwa akati kwete vakomana inini zvamuri kutaura ndine pandinogona kupindura ndichigumira sokuona kwandakaita bhutsu. Bhutsu idzi handina kudzinonga, bhutsu idzi handina kudziba, asi bhutsu idzi ndakaita chinhu chandakatobvisa kutobhadhara kureva kuti ndakatenga zvikanzi kunani zvikanzi kuna nengi. No problem. Honey. Ndokubva vaenda Amai kumagunde he kumagunde Amai kumagunde he kumagunde jekesa musutu he kumagunde kufamba uko paka kunosvikira komana uyoyo vasvikira kumunhu uyoyo ndokuita noise kusvikira acho akaba bhutsu atohwina zvokutokurira kurova vacho vavinga bhutsu varidzi vebhutsu vakati aiwozve hatiite dhifiti pamusoro pechinhu cheduka toti kubirwa toda dhifiti regai titsvagawo vamwe ndikutsvaga vamwe ndokunosvika kunobatira muchini webhutsu wokuba bhutsu uyoyo ndokutaka kuchimupfapfaidza kusvika vahwina munhu hande kwatiri kuenda kusvikira vabva pavakabva ipapo ndokuenda nemunhu vaenda nemunhu munhu kubva ipapo haana kuonekwa nyakurohwayo haana kuonekwa kusvikira mukadzi wake aenda kunoripota kumapurisa. Vanhu vakatotorwa nemapurisa vangava nemazita ainzi ndo vari kupomera kuti vakambosvika pakurova munhu nokuda kwebhutsu. Ndokubva vaenda kunopindura mibvunzo yekuti aiwa isusu munhu takamuona but takaparadzana naye akaenda kwakaenda nesu hasuza takaenda kopi. Mapurisa vanopa nguva nokukudzai kuti munogona kunge uchidzoka kana tikaita nguva yakati taona munhu ticharamba tichitaura nemi. Handitika kusvikira munhu asi kuwanika. Vanhu vemuvhileji kusvika vati hey guys mazuva awanda ngatimbopindewo timbotsvaga ari kupi munhu uyu. Ndokutsvaga muri yeZimbabwe mavakafamba vachienda kunosvika pavakasvika kumwe munoerera mvura kana nzvimbo yakafanana nerweze ndopavari kunosvika imbwa iri kutoratidza kuti dzatofukunura hadzo munhu ndomujecha mangakaita sei makafutsirwa. Kusvikira munhu mukoma KB atorwa akaendeswa kupost mortem kusvika azodzoka kuzovigwa asi kutaura kuno kwatuta mukoma KB tine vanhu vanokwenda kuita 8 vakabatwa nemapurisa panyaya iyi mushure mekuti munhu uyu azowanikwa akapondwa. Saka vanhu vanozivikanwa vakapedzisira kuonekwa vari pakutamba nemunhu azowanikwa akafutsirwa mujecha uyu vanhu vaimurwisa panyaya ichi yebhutsu. Mushure mekuonekwa kwemutumbi vanhu vaya vakambotorwa nemapurisa vachibvunzurudzwa nezvemushakabvu uyu ndo vatorwa zvakare nemapurisa. Munhu uyu akapondwa akafutsirwa mujecha. Postmortem yakaitwa here? Postmortem yakaitwa. Iri kuratidza kuti kudini? Munhu akapondwa.
akarohwa baba Isabel ndo zvatagara tichitaura. Yes, ndabirwa bhutsu inini na Bhozhongora. Kwanda kubira ibhutsu ndizvo ere zvokuti munofana kuya muchindirova kana kuti ndizokurovai. Amusi mutongi, taura nyaya yechinhu chako. Une kodzero yekuenda kune vanoitawo basa iroro. Yes, anditika same mukoma KB nenyaya yakaitika pa Glenview 1 yokuti vanhu vakapisana nepetrol nenyaya yecigarette lighter, kuti munhu akangano akaenda necigarette lighter asi mangwana akakwanisa kudzoka achiti ndakazomhanya ndadzoka nayo ishi. Wakakanganisa basa rangu pakutobuda moto petrol ngando. Baba Isabel vakubirwa bhutsu vakanoripota ere kumapurisa? No, vakakwanisa kurisa moto. Even pakabirwa pacho vasati vazoona munhu uyu akazotengeserwa bhutsu vanga varipota ere kuti isu takashawa bhutsu? Andina kubonzwa kuti nyaya iri kumapurisa yekunzi vakatopiwa RRB yokuti kana vakasangana nemunhu ane bhutsu dzawo aite se chikonzero dai vakanoripota vakapiwa RRB yavo pavaisangana nemunhu ane bhutsu vaisatsvaga munhu wese. Ivo ndivai munhu ane bhutsu kumapurisa kuti bhutsu tadziwana. Mapurisa waita sei? Waita basa ravo. Munhu aenda kumataredzi mosva unopiwa mutongo wake. Nhasi unodai munhu wese aripo panyika. Yes. Saka wai muchizotonga mega ndozvatagara chitaura senhefenyuro kuti aiwa kana ukabatwa nehasha dzakaita sei rega kutonga wega, tsvaga vanhu vaunotaurira, tsvaga vanhu vanokubatsira. Kuenda kumapurisa zvire kuti wada kusungisa munhu pane public relations office yamunogara nayo pasi vachitaura nemi kana kuti vachikuwananidzai kuitira kuti muite sei munzwanane. Hakusi kukusunga icheche. Uye kutaura kwatita mukoma kepa hatisi kuti vanopara mhosva vanoba ibai muchiti hatirangwi. Yes, shamira nomataredzi mhosva vanouraya vanhu urayai muchiti izo hatizotongwe. Aiwa vanoba musaba ndingakuti vanopara mhosva musapara vaparirwa mhosva zvakare musatonga mega ndokuti mutemo wenyika ine mutemo. Ndizvozvo chaizvo. Baba Isabel tinozivaka kuti Ministry of Local Government and Public Works uko kuna Honorable Minister Daniel Garwe ndivo vanoona nezvekugadzwa kumadzimambo. Ndosaka takambosvedza mustudio Chief Director Felix Chikovo vanoona nezve-traditional leadership and support services. Ichokwadi mukoma KB. Ndakambofunga kuti vanhu ava ndimbovapa here nhamba dza senior traditional. Yes, Chief Director. Ichokwadi. Kana ndiwo vakataura wani kuti kana muchiona kuti muri kukanganisirwa namambo naishe nasabuku tibatei. Namba idzi ndedzekuti vanhu vete sei vafone ikoko vabvunze kuti ndo zvatiri kusangana nazvo. Kana pane mutemo wakachinja tiudzei tizive kuti ndo zviri kuitika. Namba idzi dzinoti idzo 0777 390 875 0777 390 875. Dzimwe dzacho dzinoti 0772 772 874 0772 772 874 0772 872 874. Dzimwe dzacho dzinoti 0778 020 337 0778 020 337. Rega ikandidzokorora nhamba idzi zvekare 0772 0772 0772 772 874 0772 772 874. Dzimwe dzacho dzinoti 0777 390 875 0777 390 875 pamwe chete ne0778 020 337. ndidzo nhamba dzehofisi yaChief Director Felix Chikovo traditional leadership support services. Saka avo vari kuti mambo zvavari kuita ndizvo here vanofanira kufona ikoko vobatsirwa kuitira kuti vanzwisise kuri kubva nekuri kuenda nyaya. Baba Isabel anditika right. Amai nyakubereka vakaudzwa here kuti mwana wavo ashaya akomita suicide chekugokwe icho? Ende mukoma KB ndine mashoko anatozogamuchira manje ekuti izo nyaya iyi yatozosumuka kuenda kumberi. Vana baba vaAmai kandi vabereki vaAmai ava vakabva varamwa ndokubva vabva panamo vakashevedzera kuti isusu mwana wedu apumwa uroyi kureva Amai vapumwa uroyi. vapumwa uroyi nani? Zviranga zvichiitika zvekunzi vanga vachizogamuchidzwa kunzi ngavabate imbwa ende vakwanisa kuzopiwa mishonga vakakwanisa kubuditsa mishonga
yavaishandisa vakatizozvikanzi hatina kuziviswa kuti ndo nyaya ichaitika. Nyaya itanga tichiziva isusu yanga iri yeurwere nemamwe marufu anga achiitika. Saka nyaya iyi inoreva kuti sezvo anga achiitika izvo mwana wedu ndapimwa uroyi. Saka isusu hatitauri nemi. Izvozvo amai vari kunzi havasi kudya chikafu. Varamwa chikafu. Vakatsamwa ine kuti vachitumira shoko zvakare kuhama dzedze kuti kuno kwaamai ndizvo vari kuita hazvishaiti chikonzero. Havasi kutaurana vachinzi makapima mwana wedu uroyi. Asi mwana akavigwa here? Mwana asati avigwa zvengoma. Asati avigwa. Ya pakaipa. Baba Isabel pfapfaidza ichimwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza dziri kuitika matimana wose enyika ino. Mukoma KB nyaya yandiri kuda kupinda nayo panapa inyaya yandiri kutaura nezvayo mukoma KB iri kuitika mukati menzvimbo yeguta reHarare inonzi Glenview, inonzi iyo Glenora A. Asi ndisati ndaenda ikoko regai ndikuzivise kuti mangwanani ano muri yeZimbabwe kuwadzana 4 kwamukowanikwa amai vakarara pagedhi reumwe imba pamwe pane imwe yadhi. Vatopinda mukati yembirwa seko gedhi. Amai vanofungidzwa kuti makore avo it's 75 to 80 zvichienda kumberi. Ndiri kutaura nyaya yemunhu akura abva zera akatoguma. Vachibvunzwa amai vanotaura mashoko ekuti ndakabirwa mari yangu, ndiri kufunga kuti pana pandipo ndakabirwa mari pano. Kwamabvisire hembe bo zvitori bo. Muri kuti amai ava vamuka vachiwanikwa vari paruwanzi. Yes. Vabvisa hembe vakasiya kunze kwegedhi vakapinda mukati muyadhi. Pane juraho here pambapa? Aiwa hapana. Ndobva vapinda mukati ende amai ava pavanogara nepavaenda musha wechi3 kubva pavo 2 3 ndo pavari kureva kuti vavakidzana. Right. Vari kuti ivo vanofungidzira kuti mari yavo yakabiwa iri pamba apa imariko. Havana kutaura nezvemari yangu kuti mari yangu yakabiwa, ndinofunga kuti mari yangu yakabiwa pano. Nani hapana singa chichibuda. So ndanga ndichiti ndichibva pana pamukoma KB ndosvikawo ipapo ndombotaurawo nemuchembere. Ndizvozvo. Vanogara nani pamba gogo wavo? Gogo vanogara nevamwe vanogara navo havo. Anozobvunza nevamwe but havagari chi? Havagari vega. Hey. Yachakanyanya. So nyaya ndiri kutaura pana parega ndijonize zvakare nenyaya yekuguruve yepamba pamwe pakabiwa pakachekwa waya. Pachekwa waya mukati muchibva masubiwa pambo. Mabiwa pambo pachibva paita madays. Asi paita madays kudaro nhasi kuseni mukoma KB kwazowanikwa munhu asvika pamba apa achiti ndipepinjisa ndakavhura apa ari kubata waya chigadzisa apa. Vanhu vaungana mavillages kuona kuti 3 mukomana ari kungotaura nezvenzvimbo iyi kuti panapa ndindakavhura panapa ndichibva ndatora pawa ndipewo pinjisi yangu ndivhure. So nditori nemavideos enzvimbo yemunhu ari kuzama kubata waya achizama kuigadzisa achitaura kuti ndipe pinjisi ndivhure pandakapinda napo apa pambo yangu yagara seiko. Asi pambo yazobuda kunzi yakatotorwa ikoko kumbare ndiko yakatengeswa. Right. Nyaya ndeyekupi? Ndeyekuguruve. Yes. Pamba pakachekwa waya. Yes. Munhu akapinda akanoba pambo. Ipambo iyi inopomba mvura. Ndiye mvura. Pambo yanga itori mumugodhi here kana kuti yanga iri pasi? Ine paika yakachengetedzwa imo mugodhi. Pane paikachengetwa paikachengetedzwa kuri kunze. Kuti yozoshandiswa. Yabiwa pambo. Pakaita mazuva. Pane munhu akuya pamba paya. Yes. Akushedzera kuti ndipe pinjisi. Unza pinjisi yangu iwe. Tifuna kukata kapa farwa nditi. Tobuda seko. Pambo tobuda here. Ari kuita zvinhu. Ari kudemonstrata zvinhu zvakaita paakaba. Apa vanhu vakangomutarisa hapana kutaura naye. Munhu uyu anozivikanwa here? Havasati vamuzive kuti ndiani. Kuti ndiani havasati vamuzive. So vanhu vepamba apa vari kuti kudini? Vakapaka vakamira. So ndazama kutaura nevanhu vepamba. Vanhu vari kutaura vachiti chatakaita isusu ndechekubirwa. Tabirwa. Hakuna munhu anongogara abirwa zvinhu zvake. Ndine zvandakaitawo. Saka mukati mekuita zvinhu izvi nezuro ndo pandakatanga kuudzwa nekwandakaenda kunzi ko munhu asati asvika here ndiri kubooneko zvinhu zvari kungotenderera ari padhuze. Saka nhasi kuseni ndo padzaona munhu wedu. Asi havasati vashedza munhu uya kwavakaenda kunobatsirwa kuti vaone kuti ndizvo here zvavakawirana nezvaitaura kuti ndo zviri kuenderana here nemunhu uyo. Asati apungunuka kuti ataure kuti zvaari kutaura kurora nenjerere kana kuti zvakabiwa pambapa ndiye akaba. Saka muri kuti pambo yabiwa kuguruve yakazoya kuzotengeswa kumbare. Ndiko ari kunzi yakatengeswa. Ndinonzi mai Millicent Murwira. Nyaya yeuyo wekugokwe wokufa nenyadzi uyo dai vakatofa vese naamai vacho ivo vanokoshei kupfuura vanhu 6 vakafa. Iye ndiye wechi4 saka rori ndaichiuya. Pamwe pane zvanga zvida kupedziswa vanhu vandive mukuka kuti kana kwanga kwadonha vanhu hapane zvaida kuzoitwa. Zvichaitwa nani?
ende ane simba rekupinda murori yaunoziva kuti payaida kuuya ndiyo yakadonedza vanhu vashanu ava vatanu vatu ava ndiyani anobvuma kupinda murori yemugoma kebi ya pakaipa ende vanhu vese vedzinza vakuziva kuti urombo hwakauyo nhaka iyi kana kuti upfumi ndiwo urombo ndiwo ropa baba Isabel vanhu vangani vakafa mumwedzi umwe chete mumwedzi umwe chete pakafa 3 kwakuda kutofa uchi 1 iye muridzi sika yake kuti akatanga kurwara vanhu vanofa anga atodona vanhu vachidoviga munhu wechi3 anga atodona akutorwara pakanzi pasati maminitsi apa zodai ako kuzomuka chete paitooneka mwafainda akachifa hapana rumuziva kuti ndiani chikonzero vanhu vacho vanofa hapana anorwara ndinonzi Justin Chinyerere pamanyame ebesi nzou inoita 22 months almost 2 years inoita 640 days to 665 days ine nhumbu yakazvitakura iri kumaternity iwe Justice Chinyerere iwe kuri seiko zvariri basa 22 months rekatinzwe kuti vamwe vanoti kudini saka namai unochema zvo vakakomborerwa naini baba Isabel asi Sinyore ende munoziva kuti vamwe vana kunge imimi manetsero chamaita manetsero amaita ndainetsere rekatinzwe tsudzirai chimwe hanzi munotinetsa baba pati munenge masangano chiri kupisa kadi nyaya yemataura ikuguruve so pauya message iri kubva kuna Johnson ari pafiyo pampu yakabiwa kuguruve ikaenda kutengesa kumbare haina kuzotsva here kumbare ikoko pampu ishi hazvina kubvunza matetsi pane moto uya wakapisa riteo kuti pampu yaina kubatanidzwa here iyo Johnson ari pafiyo aritaura chokwadi saka iye kana achizobhadhara anobhadhara sei zvakaoma ngoma kebi pakaoma right muri yeZimbabwe nyaya ndakutaura pana paiko zvinozvi paka glenora a ndapindira ende mukoma kb nyaya yekuglenora a ndakakwanisa kushevedzwa nevokama ndikaenda paglenora a ndaenda paglenora a pane imba yakasiyiwa nevabereki vakabereka vana vavo vanosvika kuma 89 vakomana nevasikana vachipasara pamba baba naamai vakashayika vana vakasara vari pamba apa nematambudziko mukoma kb regai ndikuzivisei vanasikana varipo vanakomana varipo tine vakadzidza tori nemamasters havana kubasa kwavari kuenda vari kuti jambo vari kushava nemunyama zviripo vanasikana vakasvika varipo vakwanisa kuita vana vari pamba but havana kwavakaenda ende dambudziko ndoda kutaura kune vanhu vanobatsira mukoma kb kazhinji tinozama kuzobatsirana kuti vanoziva basa tinogona kuzotaura pana pati chete nokuda kwokuziva basa renyu vanhu vangaziva sei kuti ndimunoziva basa makwanisa kubatsira imwe family nekuti mukoma kb Zimbabwe zvinosiririsa pamba apa panga pane muti womumengo wanga uripo ndo pamba pandiri kutaura kuti pane murume ane 46 years akarara ari pamba ane 46 years asi ane 4 years akarara ari mumba haabudi panze anogona kubuda manheru badzi kuenda kutoilet odzoka kugara mudining achiona bhora zvese maplayers nezvimwe zvese anozviziva ende pakasvika munhu anogona kutomuziva nezita achimukwazisa but anongogara mumba murume uyu pa4 years dzake mukoma kb asati acheka nzara ndakanga ndinaye murume uyu mukaenda papeji redu renational fm munomuona mukaenda pachannel munomuona mukaenda paBhozhongora latest munomuona ndiripo ndiri mukati mekutaura naye iko zvinozvi bvudzi rake rakakura nzara dzakura ende ndichitaura nanasisi vake mukaenda ipapo munochiziva kuti akukwanisa gore asati adira mvura pamwiri pake ende bvudzi rake mukataura zvekucheka nzara nekubvisa bvudzi mauda kutonesera naye sezvo achigarira nanasisi munenge bada kutotanga hondo ndakasvikapo ndichida kuzama kutaura naye ndikamukwazisa zvakanaka chavaitaura ndechekuti mukoma koba wangu Bhozho handizivi muchataura sei nokuti toda kuti abatsirwe asi muchitaura nesei nekuti isusu sivasikana anotiitira hasha tuita same ndakakwanisa kusvika ndikati ndiri mukati mekufamba mukoma wangu tinozviziva kuti hama dzenyu dzinenge chirwadza kuti mukoma wedu wakarara ari kurwara chinokubatai chii svikanzi ndinonzwa mudumbu asi mudumbu ndimunondirarisa asi kurara kwandikaita uku ndinombomuka zvangu nekuti ndiri munhu wekuti ndikamuka ndinofamba stereki ndinogona kuti tenderera ndichifamba ndichiita sei asi aine 4 years akagara ari mumba zvikanzi izvo ndikati mukoma wangu makarara kudai chamunofarira chii zvikanzi ndinofarira mafrutsu ndikati no problem ukama igaswa unozadziswa nekudya tisatiende kumberi pane zvanoda regeni mutsoke mafrutsu ndobva ndabuda ndotenga mafrutsu angu ndatenga mabhanana angu ndatenga maapple angu ndokuuya mukoma wangu izvi ndozvamunofarira izvi right takutaura nyaya pai zvikanzi mukoma wangu ndikati aiwa mukati mekutumwa nevakuru kufamba ndichiona kuti munoita seika ndozvandaya kuzokuona zvikanzi chokwadi ndinorwara chinounika mudumbu panapa ndikati mufarire uri mucha mushonga zvika ndikambotenga umwoyo ndinoona kuti ndikagara so okay iye handina kudzikadzika naye
ndakazokwanisa kutaura nevehukama nokuti iye urwere hwakuti anoramba karara haudi kutaura nawo zvaustereki. Mukaenda ikoko anofarafara achitenderera kuti nditori bho kurara kwandakaita uku inyaya yekuti ndakazorora kuti kana ndamuka ndinofamba stereki. Saka ndakarara. Vehukama vachitaura mukoma KB vanoti pamusha panga pane muti womumengo wandakakwanisa kusvika ndikaona usiku asi wakazotemwawo. Zvikanzi apa panga pane muti womumengo apa muti uyu zvawaiita manext door edu nepanapa hapananga ane kiti, but panapa waingoti kungoedza chete ungave masikati neusiku kiti dzaitendera dzitaipi nekaidi dzichimhanya pamuti uyu dzionekana pane umwe musha asi tinodziona pamuti uri panapa bho here kitizi. Vamwe sisi vakati ndindakati muti uyu ngautemwe. Hanzvadzi anzwa kuti tete vasi kupa muti ngautemwe ndobva atora demo achibva anotema muti. Achingopedza kutenga muti mukoma KB akaita simba rakaona nokunzwa dzichiwanikwa pamango apa. Vabereki baba namai vepamba apa vashaya here kati vachivapenda. Vanga vatoshaya. Vanga vazibamba. Vana chete ndivanga vari pamba. Izvozvi vana varipo pamba apa vangani? Iko zvinezvi pari kugara vana vanokwenda kuita 4. Vamwe vakabuda vane zvavari kuita sei? Zvavari kuita but kungori kuita. Hapana chinobatika. Ivo mwana yavo iyi yarwara havana here kumbofamba sevemhuri sevedzinza. Kwanzi tazama mukoma KB kunofamba nekunobatsirwa kune zvinodiwa. Kuti kutemwa kwakaita mumango wepamba apo ndo kwakakonzera here zvinhu izvi. Vari kuti sokuziva kwavo ndo pakatangira nyaya dzese kunyanya kurwara kwemukomana ndo pakatangira. Saka muri kuti murume uyu wekuglenora makataura naye mukamurekodha saka atoripo paNational FM WhatsApp channel. Atoripo mukoma KB mukaenda ipapo munokwanisa kutoona izvozvo pachannel pedu munotoona murume iyeye achitowanikwa ipapo. Baba Isabel ndiri kuona pari vari kutsvaga ka nhamba dzeuyo akabatsira ka mhuri yanga yapera nekufa kugokwe uko, then tikadaro mobva ka matipa mwenyezi dhiga ufe achida kureba chakanaka chifupifupi tobva tapinda muchitoro nevasawira vedu. Right, ichokwadi mudi yeZimbabwe namba inoti 0714 204 235 0714 204 235 nemwe inoti 0780 258 564 0780 0780 258 564 0714 204 235 0780 258 564 ndinovimba kuti ndizo namba dzacho. Tinotenda chakumwelezi chiri kuti kudini. Ichokwadi mudi yeZimbabwe ndangopinda ndiri mukati mekutaura kuti paka mwenezi mukoma KB kune varume vabata shaya vabata magotsi kusanganisira varume nevakadzi nenyaya yekumwenezi. Kuna chirongwa chiriko mukoma KB chokuti vanhu vanodhiga ende madhumeni anouya achizoona kuti wakadhiga zvakanaka here. Mbeu dzichiuya muchipiwa mbeu muchipenda kunoenda ikoko muchinorima mune zvakanaka. Kune murandakadzi anogara ari 1 ishirikadzi ane munda wakakwana mukoma KB unonzi munda. Right, unodiwa nevarume vane mhuri nevakadzi asi iye anawo mukoma KB. Kutaura kuno kwatota mukoma KB ndiye munhu akutopedza munda. Asi chiri kurwadza mukoma KB ndechekuti vanhu vari kuenda kunodhiga ikoko varume vane dzimba dzavo vanogara munzvimbo idzi mavhileji akatenderedza izi. Ko zvinorwadza seiko kuti varume vanodhiga? Handiti vari kubhadharwa here? Varume amabhadharwa vari kuita mukoma KB handizi ndingataura nenzira ipi. Varume ava vari kubhadharwa nerudo. Vari kubhadharwa nenyaya yandingati nemwe nzira yekufadzana namai ava. Uchibva kunodhiga ikoko unosvika upiwa mvura yako wogeza wopinda mumba wotamba namai vavo wobva waenda hako. Ende varume ava vari kuita accuse kuti vamwe vachibva kumunda vamwe vanenge vachitobva pamba vachibva kunodhiga ende anotoenda newe uchisvika pamba wodzokera newe kumunda kuenda kunoona kuti wadhiga here paunofanira kudhigwa. Ende vane makomba vanoudzwa nechinzvimbo kuti unodhiga kubva apa kusvika apa. Varume vakuru vanogara munzvimbo kusanganisira mumwe mwanakomana akaenda kunotora baba vake mumunda vachidhiga akasvika pakurwisana nawo baba vake kuti hamufi makadhiga pano ende hamusi kuzviita izvi. So nyaya yezouya ndiye kuti kune vanhu vanga vaita meeting yekuungana kuti vakuda kuenda kunorwisa kumba kwani kwamai ava. So pakunorwisa pane vamwe akavaudza akati veduwei mukatarisa amai ava vane munda wavo, amai ava vane pamba pavo, havana kumba kwemunhu kwavakaenda, havana munhu wavakati huyai kunomuita zvakati. Amai ava vakangoita semunhu akangonyura kuti panapa tinotengesa huku. Vese vanoda kutenga huku vanopinda pamba apa vachienda kunotenga huku. Saka imi michenjerai kupara mhosva yakafanana nenyaya tambotaura panapa mukoma KB kuti kana uchinge wabirwa iwewe enda unoripota kumapurisa. Kana iri mhosva vakanzi ende munoripota kupi kumapurisa kuti varume venyu vari kushandiswa kumaminda ende varume venyu vari kuenda vega mushure mekuda amai ava. Saka mukoma KB inini handisi kuziva kuti hongu vanhu vaunza nyaya vachiti kunyanya vakadzi vachiti zvakanaka here zviri kuitwa namai ava nokuti vari kutaura ivo vachiti izvo hatizi kufunga kuti varume vedu
vari kuenda vachida nekuti varume vedu tinozvisa varume vari munomawo avapengi avarwari zvavari kudiso zvakaoma vanenge vari kushandisirwa mushonga zvinokwanisika here kuti kana muchinge mafunga kuti murume wako ari kushandisirwa mushonga uende kunoripota kumapurisa ende mhosva inenge chinzi chii munda wapera mukoma kebi tingati isusu varume vangari vaenda kunoshanda mumunda umu mukoma kebi ndikapedzesera kunzwa musonde bva vanga va 14 14 kusanganisira vamwe vakatosvika kutogarirana pamba kugara pamba kudaiso umwe achiti ndadzoka umwe achiti ndadzoka vachinzi hatisati taenda kunotarisa kumunda kuti zvamaitaura kuti mapedza ndo zvamaita here nokuti vanotopiwa nzvimbo yekutoita sei yekutodhiga dhiga udye babati ndiani aunza nyaya iyi kuti madzimai mukoma KB vari kurwara vari kuchema kusanganisira nevamwe varume vasati vaenda ikoko vari kuti inini handisi kufunga kuti nekuti vamwe vanozviziva kuti mukoma wangu vamwe vachiti baba vangu chewa chewa kunozama kunomubuditsa munhu anenge kuti tema nebadza uchida kumubvisa munhu imoyo anokudza kuti ndokutema nebadza here chiri kukunetsa chii naikoko imasvingo kai paingoda kuti moenda zvenyu munogara zvenyu muchitora kavarume vachirova makomba obva waenda obva pinda nchinjausi obva wageza wapedza vamwe wakatoita q tozoposta kapa national WhatsApp channel izvi zvaitoda kunyange riri zuva rebasa anguka muri mega kunoka totsudzura ndiri mumunda imomo asi zvataura zvekuti amai avo vanenge vari kushandisa mushonga munozoona sei hakuna munhu ari nomawo shokwadi mukoma kebi anoitiswa izvozvo baba ivo vakasvika umwe varume pamba unotorwa nesimba rakasimba kudaro asi vanhu zvinoshandiswa nebadza umbo kuda kuzotorwa mumunhu akutotema munhu nebadza kuti ishweni rega ndipedze ndima yangu ndiri pangwazo asi vakapedza vari kudzokera zvavo kumba vanodzokera havo kumba handidhiga udya mtsogorera madziko president Dr. Idi Mnangagwa ivani mubvedziri kuitika mukati madziko rano vana venyu mwenezi porikiti bvovanhu ngavadhige ndiri kuuyawo kuzodhiga ikoko ingondimhoresera ukati mumashasha ndinonzi Elias Armando pamachaya famukuru Armando haungodhigi kapa